vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu, ndauyawo kwamuri neconfession yangu. Ndiri kukumbirawo kuti kana mazondiposterawo nyaya yangu, please vigaiwo chitupa changu, ndauyawo pano kuzoreurura, and I am hoping kuti kureurura kwacho kwandichaita zvimwe kuda ndichakwanisawo kuwana munhu anokwanisa kuzondibatsira. Ndakambotaura nasekuru samaita panhau yangu iyi, vakabva vati zvinotoda ndiri paground. So mukoma zvakaitika kwandiri ndezvekuti inini ndine mukadzi wangu wandakatochata naye, but nekudawo kwemuyedzo ndakabva ndazotanga kuzongodana nawo neumwe mukadzi uyo wandinoshanda naye, but nekufamba kwenguva mukoma ndakabva ndazongotanga kuona kuti sikarudzi yangu inongoita like kana ndikangoita ka1 yobva yazotoshaya simba. Zvinhu izvi zvakatanga zvichimboti zvikaitika, then ndobva ndambokwanisa kuita nguva yekuti sikarudzi yangu inenge itori nesimba chairo, but zvaizvezvi mukoma sikarudzi yangu yatoti kutotonhora, haichatombokwanise kutomboshanda. Saka iye mukadzi wangu handichazivi kuti ndiye akandiganyira here kana kuti girlfriend ndo yakandiganyira. Ende chinonyanya kundirwadza ndechekuti kana ndiri mumba ndiine mukadzi wangu, iye anotorakidza kuti haana kana hanya nazvo. Ndakatombomubvunza kuti ko why musiri kumbopopota kana kuita sei nemaererano situation yatakatarisana nayo ekuti sikarudzi haisisina kana simba, but iye akabva angoti handiti vana takazvara, kuroorwa ndakaroorwa, kuchata ndakachata, saka ndingachemei zvinhu zvekuti zvinongogamuchirika. Tinongoitawo musi iwoyo wekuti inenge yangomira. Mukoma ndakabva ndati paribo madam, but zvakabva zvatanga zvekare kundishungurudza kuti zviri normal here nhai mhuri yeZimbabwe kuti mukadzi anosvika pakudzikama pakutanga kuudza kuti iye chaangogarira zvake imarriage nemuchato nevana nekungoda kungondipa rudo, kunyangwe tisina nguva yekuti tinokwanisa kunyatsokufadzana pabonde. Nanhasi uno mukoma zvinongondipa questions, haacomplaini, haaite sei. Chaanongoita ndechekuti kana tava kuenda kunorara paya, kana tava mumachira, anongondibvunza kuti ndodii, ndorara ndakapfeka here kana kuti ndopfeka night dress rangu oro mapijama. Zvandinenge ndamupindura ndo zvaanobva aita iye. Kana tava mumachira, it's either anongondibata sikarudzi yangu ka1 obva angotesta, akaona kuti hakuna zvinenge zviripo, iye anobva atofuratira, kana kuti anongorarawo akangondihaga just like what people do, obva atobatirwa nehope, and anotokasika kubatirwa nehope mukoma. And iye anotokasira kubatirwa nehope achitorakidza kuti haana kana stress nazvo. Inini manje ndinozosara ndichitanga kufunga kuti sei mukadzi wangu asina kana stress. Apa tinokwanisa kutopedza 2 months mukoma dzinototi pasina kana zvatinenge tamboita, yet mukadzi haasi kana kumbocomplaina. Ndava kutya kuti zvimwe kuda maybe ane umwe munhu anotopota achitomudzikamisa hasha dzake. Ukuwo girlfriend nayo mukoma haina kana pressure. Tainge tiri vanhu vekuti each and every time kana tiri kubasa taingogara takanamirana, but kubva zvandakatanga kusangana neproblem iyoyo, iyewo akangonditi handiti kundichengeta unondichengeta. Yes, ndinozviziva kuti une mukadzi, zvimwe kuda unopota uchibviswa nzara nemukadzi wako, but ndichashingirira nekuda kwekuti uri munhu ari very responsible, nekuti ndini ndinomubhadharira rent, kumutengera chikafu nekumuendesera vana vake vose kuchikoro. Saka akabva ati what more can I ask for, because zvose zvandinoda unondiitira, there is no need yekuti ndinge ndichikuhurira. Ndikabva ndati manje kusvika rini, because dzimwe nguva tinoita nguva yakareba 2 months kupera,
2 months dzinotopera tisina kumbogara tambosangana pabonde. Iye akabva ati bonde harina kana basa, chakakosha ndechekuti munhu waunenge uchidanana naye anokwanisa here kukuchengeta nekukufadza financially. Saka girlfriend womukoma ndikaendako, it is the same situation. Girlfriend inongondibata bata kana yaona kuti hakuna obva atanga kutoita zvake nyaya, achitoita majokes neni. Sometimes anotouya obva azotongorara pamusoro pangu pasina zvatinenge tichiita. Kana adaro obva atoti ndatofara ini kuti at least takwanisa kutomboita romance zvedu, ngatirarei tobva tatorara. Saka ndava kutya kuti zvimwe kuda vanhu ava vari kundihurira, because why is it vose vari tu vari kungova vanhu vari very cool. Ukuru hwavo mukoma hwava kutondipinza bhizi zvekuti ndava kutowondoroka nekugara ndichingofunga kuti apa gearbox harisi kushanda, apa vanhu vacho vandiri apa mukadzi negirlfriend vose vari kungoramba vari cool. Hakuna kana anomboti ngatifambei tione kuti chii chiri kukonzeresa. Vose vanongoaccepta situation iripo paground. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndine stress, ma stresses angu kunoti stress yekuti mukadzi wemumba ari very cool, girlfriend wo nekuside iri very cool. Vakabva vati zvimwe kuda zvinokonzeresa kuti vange vachiita cool like this, it is because kune kwavanopota vachienda vobva vanotapudzwa nyota ikoko. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, please post for me makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 29 ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichikuudzaiwo nyaya inoitika mumhuri yekwedu. Inini kumhuri kwandinobva mukoma ndikangoti baba vangu munhu ane mari, but mari dzavo havana kana amai yavo yavanokwanisa kuchengeta. Saka tichingokurawo tainge tichingoudzwawo mastories akasiyana siyana, tichingonzwa amai vachiti pavakatanga kudanana nababa vangu, hanzi vana vatete vaiva vanhu vekuti vaigara vachingovaitira utsinye, because ivo vana vatete vainge vaine umwe musikana uyo wavainge vachida kuti ave iye ainge achizoroorwa nababa vedu. Saka pavakazozviziva kuti baba vainge vasarudza kuti vange vachizoroora amai vedu, pakabva pazotanga kuita rumwe ruvengo rwekuti amai vangu vakati kuti vange vachizokwanisa kuzotizvara isusu dzainge dzitori nyasha dzaMwari. Saka amai munhu wekuti nanhasi uno havatombodi kutomboona hama dzababa vangu, navo baba vanotorakidza kutoti zvehama dzavo havatombodzidi. Saka ndakazoti ndakura ndaroorwa, ndo pandakabva ndazotanga kusangana nemamwe matambudziko awo andisingade kuti ange achizotaurwa pamhepo. Ndakatanga ndichafamba ndiri ndoga, but kwose kwandainge ndichingoenda ndainge ndichingoudzwa kuti amai inimi ndoda kuti munge muchizouya nemurume wenyu. Zvino ndakazoti ndauya nemurume ndikabva ndaona kuti nyaya dzacho dzainge dzichitaurwa, kunyange zvayo n'anga iyoyo yainge isingadi kubuda pachena, but nyaya dzacho dzainge dzakanangana neni. But musi wacho iwoyo hapana nyaya dzakawandisisa dzakataurwa. Ndokubva tazonzi taifanira kuti tinge tichizodzoka, because kune mari yainge ichidiwa panguva yacho iyoyo. Mari yacho tainge tisina. Takati tazodzoka kumba ndakabva ndazomeka sure kuti pose murume wangu paainge achida kuti tinge tichiunganidza zvimari zvacho zvainge zvichidiwa kuitira kuti tinge tichizodzokera kune n'anga iya, mari iyoyo haikwanisike kuti inge ichiungana, because ndaitya kuti n'anga iyoyo inokwanisa kuzoburitsa zvimwe zvinhu zvekuti zvinozondiparadzira musha. Ende n'anga yacho yaitorakidza kuti ndo zvayainge ichiona kuti ndo zvinombopota zvichikonzeresa mamwe matambudziko
atinosangana nawo inini ine murume wangu. Zvadaro mukoma ndakabva ndazotaimira umwe musi murume zvake ainge aenda out nebasa, ndokubva ndazotora imwe mari iyo yandainge ndakaviga. Apa mari iyi mukoma ndainge ndichitoiviga mupilo yaanotsamira iye, ndichitira kuti kana akazopindwa nemweya wekuda kusecha mapilo hapana paaizombofunga kuti regedzai ndiseche pilo yandinotsamira, aizongosuspekta yangu pilo yandinoshandisa inini. Saka ndo mandaipota ndichiviga mari imomo. Akazoti aenda out nebasa, ndokubva ndazovhura pilo iya, ndikabva ndazotora mari iya, ndikabva ndazodzokera kun'anga kuya. Ndakati ndadzokera kuya, sekuru vaya vakabva vabvunza kuti nai muzukuru, apa tainge tisati tapinda mumatare. Vakabva vandibvunza vakanditi, handiti ndakakuti muzukuru, kana wodzoka unofanira kuti unge uchidzoka nehombarume yako here? Ndikabva ndati havana kukwanisa kuzouya kuno sekuru, asi pane zvandafambira. Izvi zvandafambira sekuru ndikukumbira kuti zvinge zvichizongova secret, ndikuda kuti zvinge zvichizova pakati pangu nemi. Vakabva vati alright muzukuru, hapana kana chakaipa, but kana kuri kunze tikazopinda mumatare, nyaya dzacho kana dzakarema, unenge wava kufanira kuti unge uchizotobhadhara ×2, sezvo uri kuda kuti zvinhu zvacho zvinge zvichizoitwa in secret. Ndokubva ndabhadhara mari yematare paya, tikabva tazopinda mudare rasekuru vaya. Takazoti tapinda mudare muya, sekuru vaya vakabva vati, muzukuru, kubva zvawakasvika pano pane zvandakaona. Vakabva vati, ndakaona kuti iwewe wakaberekeswa chikwambo. Chikwambo ichi chawakaberekeswa chikwambo chababa vako. Ende baba vangu zvekishuwa mukoma vane mamaini egold. Mamwe mamaini acho egold ndo vane maclaims acho, then mamwe mamaini vanongoitawo zvekungosponsawo vanhu vanoita zvekupinda mumakomba vachichera goridhe. Saka ndakabva ndanzi baba vangu hanzi vane chikwambo chavo chekutanga icho chinombopota chichiuya kwandiri, vobva vachiberekesa kumusana kwangu. Ndo mamwe matambudziko acho andinosangana nawo, even though ndisingakwanisi kukuudzai matambudziko acho in detail. Then vakabva vati chikwambo ichi chinopota chichitenderera pavana vaamai vangu. Saka pane zvachinotiita chikwambo chacho ichocho, pachinopota chichitenderera chichiti chikamboya kwandiri chobva chazomboenda kuna nasisi vangu zvekare nehanzvadzi dzangu. Then ivo vakabva vati pane umwe mushonga wavainge vachida kundipa. Vakabva vati kana ndikakuudza zvaizvezvi unokwanisa kuti zvimwe kuda ndiri kukunyepera, but pane mushonga wandiri kuda kuti ndinge ndichikupa. Kana ndakupa mushonga uyu, ndikuda kuti nhasi chaiye uchibva pano obva waenda obva wambonorara kumba kwevabereki vako, pane zvauchanoona ikoko. Unokwanisa kutozviona nhasi uno kana kuri kunze ukakasika kuenda ikoko, kana kuti unokwanisa kuzozviona mangwana. Then ndakabva ndazopiwa mishonga iya, ndokubva ndazobhadhara. Ndikabva ndavaudza kuti sezvo vainge vati ndinge ndichizovabhadhara double nekuda kwekuti zvinhu zvacho tainge tazviita in secret, ndikabva ndavaudza kuti chandaikwanisa kuzoita ndechekuti pamwedzi woga woga ivo vaifanira kuti vange vachizondiudza kuti vanoda kuti ndinge ndichivabhadhara mari until the full amount yakwana. Ndo mabhadhariro andakazovaita pamwedzi woga woga. Ndaipota ndichibira murume wangu $50, ndobva ndaenda ndobva ndanobhadhara sekuru vaya. Then ndakabva ndazoti ndichibva pamba pasekuru vaya ndokubva ndazoenda kumba kwedu. Murume ndakabva ndamuupdata, ndikangomunyepera kuti ndainge ndichitya kuzorara ndiri ndoga, saka ndainge ndava kumboenda kumba. Iye akabva ati bo, but usiku hwose ainge achingofona achida kungokonfirma kuti zveshuwa ndiri kumba kwedu here, but akabva aona kuti zveshuwa ndainge ndiri kumba, hakuna kumadhiri kwandainge ndamboenda. Saka mukoma ndakati ndichingonopinda mumba, ndakabva ndatanga kunzwa kuti pane chimwe chinhu chakaita sekunge chainge chaburuka kumusana kwangu. Chinhu ichi chakatanga chaita zvekukwakukira kumusana kwangu, ndokubva chatadza kubatirira. Then ndikatonzwa kutoti
kwaiva nechimwe chinhu chaiita kunge mwana ainge achitoburuka kumusana kwangu. Ndakabva ndati kochiko chiri kuda kumboitika apa. Ndaingonzwa hana yangu ichingorova like mumba maiva nezvimwe zvinhu zvainge zvisina kunaka. Usiku vakazoti wasvika baba ndokubva vadzoka zvavo vachibva kuofisi kwavo. Baba vakangonditarisa nerimwe ziso vakabva vati ko uyu ari kutsvakei pano, haana kutiza murume here iyeyuyu. Ndokubva vatonyarara zvavo, havana kana kumbogara nguva refu sezvavanoita kana kuri kunzi kana ndadzokera kumba. Ndokubva vatoti vainge vakaneta, vainge vachida kuenda kunorara. Then mangwana acho mukoma ndakati ndati garei ndava kuda kunodzokera navo baba vainge vachida kubuda. Apa kwainge kuchipisa sei mukoma, saka baba vainge vakapfeka top, saka baba vainge vakapfeka jezi, majezi aya anenge akaita mavest. Takati tava mumotikari, inini ndainge ndakagara zvangu kuback seat. Hameno chakangoita kuti ndinge ndichingonzwa nungozo kuti handisi kuda kugara kufront seat, ndokubva ndagara kuback seat. Dedi vakati vachidriva kudaro mukoma, ndopa ndakabva ndangovatarisa, ndokubva ndaona kuti pahuro pavo nechekugodzi uku kwainge kuine inda dzainge dziripo. Inda idzodzo mukoma dzainge dzakangoungana pa one place. Saka pekutanga mukoma ndakambofungidzira kuti, saka chandakatanga kufungidzira ndakangoti zvimwe kuda mapundu aya anowanzo kubuda vanhu kana wagerwa then wobva wazorekedza kuzodzwa spirit, saka pane mapundu aya anobuda. Ndakafungidzira kuti maybe ndo zvandainge ndichiona, asi ndakati ndatarisa mukoma ndokubva ndatoona kuti awa haasi mapundu, because mapundu haafambi. Inda idzodzo dzainge dzichingofamba zvishoma nezvishoma, but dzaingofamba dzakangoungana kudaro, kudzamara dzazotodzika nemusana wavo ndokubva dzangonyangarika. Ndainge ndava kusadziona sezvo dzainge dzazopinda mujezi ravainge vakapfeka. Then pane patakazomira ivo baba vane vamwe vanhu vavo vavainge vachida kutaura navo. Pavakaburuka mukoma, munoziva zvezvo kuti munhu kana wakasimba sometimes hembe yaunenge wakapfeka paya pakunoburuka inobva yakwirira mudenga. Ndo pandakabva ndazoona kuti zvinhu zvandainge ndaona zvainge zvisiri zvekunyepa. Inda dziya mukoma ndakabva ndadziona pavakaburuka dzainge dzakaungana this time around nechemuwaist mavo umu. Ndokubva vaburuka zvavo. Pakudzoka zvekare ndakazongoramba ndichingotarisa, ivowo vainge vava kungoita unge vainge vava kunyuma, because vaiti vachidriva vainge vachingondidongorera nepachimira chiya chekuti unenge uchiona zvose zvinenge zvichiitika mumotikari. Ndokubva ndangosiyana nazvo ndikabva ndatanga kuita busy nefoni yangu. Vakabva vazondiburutsira mutauni, ndokubva ndazobata makombi anoenda kumba kwandinogara nemurume wangu. Ndasvika kumba handina kana kumbogara nguva yakati rebei mukoma, ndokubva ndadzokera kun'anga iya. Ndikabva ndaiudza n'anga iya zvose zvandainge ndaona. N'anga iya yakabva yandiudza kuti baba vangu hanzi vane mishonga yavainayo, chikwambo icho chavanopota vachitumidzira kuvana vavo. Zvekare vane inda idzo dzinopota dzichifamba kumusana kwavo. And inda idzi dzinogara kumusana kwavo hanzi kana vakasvika paarea pekuti panenge paine goridhe, hanzi inda idzi ndo padzinobva dzazotanga kufamba. Idzo inda idzodzo hanzi baba vangu vanokwanisa kutotaura nadzo. Inda idzodzo dzinotovaudza kuti vakomana vavo kana vakachera kusvika palevel rakati, kana vakazotevedzera tunnel yakati, vanokasika kuzotobata goridhe rinenge rakawandisisa. Hanzi mishonga iyi vakaenda ndokubva vanoitora kuMozambique pavainge vachiri kuita zvehugold baya. So mukoma ndakati ndaudzwa information yose iyi, then n'anga iya yakabva yazondiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizouya nevana vaamai vangu kuti tinge tichibatsirwa tose tiri pasame place. But dambudziko mukoma manje nderekuti imwe hanzvadzi yedu iye mufundisi, ende handifungidziri kuti angazvibvuma, saka nditoriwo stuck, handizivi kuti ndoita sei. Apa zvinhu zvacho futi ndakazviita in secret. Dai kwanga kuri kunzi murume ainge aripo pandakaudzwa zvose izvi, zvimwe kuda ndaikwanisa kuwanawo munhu anondisapota pamapoints angu, but sezvo ndakazviita in secret ndava kutongofunga hangu kuti
zvinhu zvacho zvingoramba zvingori secret. Pari zvino pane mimwe mishonga yandakapiwa. Mishonga yacho yakaitwa powder, ende mishonga iyoyo ndakangonzi ndinofanira kuti ndinge ndichizongoisa mupilo yandinotsamira, so that chikwambo chiya pachinouya kwandiri chinobva chatadza kuzoita zvachinenge chichida pandiri, chobva chazoenda kuvana vaamai vangu. Mukoma, please advise me kuti ndoita sei. Vana vaamai vangu ndovaudza here, ende kana ndavaudza vangazobvuma here kuti vange vachizoenda neni kune n'anga iyo? Havazoti inini nen'anga iyi takatogara tatongoronga here madhiri edu kudhara? Vedare ndo masecrets akachengetwa na vahanzvadzi vedu ava. Anzi please advise me. Apa hanzvadzi yangu mufundisi ndingamuudza sei kuti ndakaenda kun'anga ndikabva ndaudzwa kuti baba vakaromba, baba vane inda idzo dzinovafamba kumusana dzavanoshandisa pakucherwa kwegoridhe ravo. Zvekare inda idzodzo ndo dzinovaudza kwekuti vakaenda kwakati vakomana vavo vanokwanisa kubata goridhe. Apa zvekare kune chikwambo chinopota chichitishanyira tiri tose. Zvekare kune chimwe chikwambo chinopota chichitishanyira. Saka kana ndikaudza hanzvadzi yangu ingazvibhilivha here zvinhu izvi kana kuti kwete?